Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Oh, ndimi kwamtari. Unuyeri? Moyo. Na, isaima ukukula changa mtu kwa ziwa ichangani. Kanzu kwa mabva kukadi. Hakuna kumira zvakanaka. Zvakadaro. Munhu dzasekuru pane zvamunoziva munoti hongo. Pane zvamusingaziviwo munoti chikwete. Muchapiwa mukana nenguva yekubvunza nekupa zvichemo zvenyu zvamunazvo zvavataura Changamire vachakubatsirai, asi pane zvavanenge vasiyawo ndomubvunzo imwe yacho. Asi kana muda kunzwisisawo pane zvavataura mubvunza zvakare. Ukama wanyu hakamira sei? Mwana wayanzvadzi. Tete nemuzukuru. Baba wacho vari? Baba wacho vari kubasa. Vari kunze kwenyika. Makambofambawo here mukati menzvimbo dzematare kana dzevafukami? Hongu. Mukaudzwa here kuti mukati medzinzari kwenyu maitwa chikaranga kare kare? Hongu. Mukataurirwa here kuti mukati medzinzari kwenyu mune ushereketwa hurimo? Hongu. Vanhu vari kuparara zvisinganzwisiki mukati memusha iwoyo? Hongu sekuru. Uyezve utenda husingaperi mukati memusha wekwenyu? Hongu sekuru. Vamwe ndo vane utenda hwekudonha? Hongu sekuru. Vamwe ndo vane utenda hwekusapinda mukati medzimba kuroorwa? Hongu sekuru. Uyezve chamunobata chese mukati memaoko hachina kwachinosvika chinoparara? Hongu sekuru. Uyezve chero wauri kuti hanzvadzi yako nanhasi atori mutenda kutaura kwandiri kuita. Chokwadi sekuru. Nyangwe chaanobata nemaoko ake chese hakuna kwachinosvikaenda, hakuna kwachinoenda. Hongu sekuru. Mese paukama hwenyu mukuramba muchitenderera panzvimbo imwe chete. Asi zvinhu izvi zvakaitwa nasoro jena mukati memusha. Chokwadi sekuru. Asara kuita soro jena mukuru mukati memusha wekwenyu aripi? Baba vara vari kupi? Varamba kuuya. Hanzi varamba kuuya Changamire. Zvine ndinoanongedzera huro ikasingaperi nekuramba kwavo. Handiri? Ndinoanongedzera huro iyo kasingaperi. Nekuti vane mhiko dzavakapiwa. Mhiko idzodzo vakadzishaisha, makambozvinzwa? Hongu sekuru. Vakashaisha mhiko dzavo dzikapanduka. Ichokwadi. Mukafamba navo havabvumiri nemiromo yavo vachitaura? Vanobvuma. Vanobvuma. Saka chavarambira kuuya kuno nhasi chii? Vakatondifonera vachiti ndiuende kumadziva nemwana ndokune mhuri yese ikokoko. Ndisauye nemwana kunoku. Apa takataura namukoma Ropa kuti tibatsirwe. Ivo vakange vambobvuma kuti ngatibatsirwe namukoma Ropa tibude pamhepo. Vakati ndoti musha ucheni. Asi ndakazokanuka nezuro vakuti kwira uye kumadziva. Saka ndopandakataura namukoma Robert. Mukoma Robert vakati kana uchinge uchizwa kuti iwo une dambudziko ngatisangane kwagogo Shumba. Saka izvozvi kutaura kwandiri kuita kunoku kumadziva kwachikoko handisi kuziva kuti kuri kurongwa kuti kudii kana kuti zviri kunzi kudii handisi. Zvino sei vachiitira mwana utsinye nekuti mwana ndiye ari kudonha kamo? Ichokwadi sekuru. Utsinye kamo? Ichokwadi. Zvinhu zvavakaita ivo ko zvakaitwa nani? Baba sekuru ndichitsinhira mashoko enyu vhiki rapera. Pamba pakauya vatinonamata navo. Vakangondibvunza mabvunziro amaita ekuti uyu ndiani wenyu uyu? Ndakati muzukuru wangu mwana yanzvadzi. Zvikanzi koseiko makanonoka? Pane mwana uyu kunamata kwandaita panapa. Ndaona pabuda nyoka hombe ikutatidza kuti yagura kudai yakurisa asi yabva panapa yakatsamwa yakagumbuka ichibva yaenda. Saka ndikatobata mumwe hanzvadzi pafoni. Ndozvataurwa kupi kunoku. Saka ndashaya kuziva kuti asione vakomana vacho vadika. Kana uchiri kurangarira kana uchiziva zvenyoka kuvako kwayo irimo, kuva kwezvinhu zvinovata nevana mudzimba zvirimo. Akatoudzwa kudaro akanzi urone uchivata nenyoka. Hakuna. Akati kuroorwa kwacho hapana, kutoshinga.
kuti azororwe kana kuti urwere hwake huri paari huzopera kushinga ende munhu wachinya kuzviita ndazvitaura ndakazvitaura ndizvozvo ndiya zvinhu zviri kunetsa mumusha mese umu kupa vana urwere vamwe vachiduwativa vamwe vachipunzika vamwe vacho urombe hwega hwega mumusha imomo hwega hwega pano vaunoona mumusha menyaka wamunongedza kuti uyu anenge ari nani ndiyani asi iro dhara riripone robva raratidza kuti asida kuti riponese vanhu kungobvuma kudai rimwe gore pakaitwa nyaradzo yemukadzi wabamunini ndaitova ndiripo vakanzi baba makabata zvamakabata vakabvuma vakati zvikanzi chinondishupa ndakunamata asi ndoramba ndichingodzwa ndakabata zvinhu zvacho ndakarasa ndega saka nezuro pandakafonerwa namai vachinditi iwewo hausi kuteerera enda kuri kunoungana vamwe vako ndakati amai hazvibatsiri inini mvura dzemunamato mwana we anamatirwa anoita mazuva 2 ari munhu rechitatu mwana atotanga kutorwara saka baba vari kubvuma asi zvinhu zvavo zviri kuopareta nekuti vakazvisarenda mumwana asi izvozvizvi hapana ndangosara inini nababa vemwana uyu baba vemwana izvozvi kutaura kuno kumaoko avaya anoputika kuita munge maperembudzi ayaya sekuru izvozvizvi nezuva aitaura achichema teri panguva yakaramba yainzi ndisauye kunoku ndiende kumadziva ikoko achichema nezvigunwezvi anotogezeswa nemukadzi agotodyiswa nemukadzi ari kunze ndoko ari kupambara ari asi hapana kana chiri kumbobatika hamuna kwamunoenda zvinhu wedowe kana kunyange iwe ukapiwa mishonga inopanduka ine mhiko wobva wati iwe wakarasa unozorasa sei chinhu chinopanduka ukangoti wachirasa kungorasa njee chinongopanduka chakadaro chobva chadzoka mumusha nehasha achiswe muzvini kana mombe dzinopera kufa mbudzi chaidzo dzinopera kufa huku chaidzo dzinopera kufa hapana chinosara kuita musha urombe usina chinhu zvine mazorodzerwa zvinoitwa kwete ungonokanda mubiri kuti ndarasa ndosaka tauya kuno sekuru zvino vakazvirasa kupi kuti vakazvirasa kupi kwacho asi ndo zvinongotaurwa ivo nemhuri yavo vari pakanaka uyu mwana uyu akadonha usekuru anogona kuita mahours 4-5 akanyarara asingataure chipfuva chake chichienda mudenga ichi maoko achihuta iyo vhiki yapera irese rakapera achitsamhina negumbo achingoti gumbo riri kudii unosvaza kuti zviri kunyuka papi akada kuti guvhu anoswera akarara achiti guvhu akabata kuti tsinga dzemusoro idzi anoita mazuva 2 anenge asingamuke iwe unotoenda uchitonotarisa kuti achiri kufema ndatambura zvinopera hakuna chisingaperi hakuna zuva risingasviki hakuna zuva risingasviki saka moti mwana akadai kana agarwa nezvinhu zvake ende vanhu vacho vanoda pane zviso zvakanaka ndopa vanoda ipapo apa tikunzwa mune kuda kudai daita vana mukadzi unenge wati wawanda anokufira urumba toenda tese kwaunenge wanororwa ndinogara ndichipota ndichiti ukanga wadonha ndichidini hazvinobuda zvichapera hazvo zvichapera asi maperero azvo andaudzorwa nemidzi mukasadzura midzi musha menyu zvichangoramba zvakadai nhasi akanaka mangwana aratanga nhasi zvakanaka mangwana aita sei vakamhenge vabvuma ivo baba vakati kubuda pamhepo hakuna basa asi ndakazoshamisika kuti dare racho vakagara kuti kudii vanga vakuenda kumapostori zvino vanhu vanopfidza nekufamba pakana vanhu vaneta pakana vanhu vakutitaurira kuti sitaneta nekufamba isu sekuru ndowandozobvunza vati saka navaneta nekufamba kunovavingei aneta unenge wakuchitotya futi kunzi iyeyu ndiye ari kukonzeresa kuti zvinhu zvedu zvibiswe pari ndiye akangwarisa inini nababa vacho tingori vaviri kutaura kunoku vamwe sakaungana kumadziva kuroti tatopoya izvozvizvi mune vamwe tapoya mune vamwe saka unenge watomhuvaungana kuti vaitisi hanzi tifambe tirapise mwana
ndakati vanhu vacho vari kurapa mwana isusu mari hapana, vari kurapa mwana mahara here kana kuti vari kudii zvakanzi. Ndakati chinhu chiri kudiwa apa mwana inini minamato ndashandisa ndaneta, saka chiri kudiwa pakubiswa kwezvinhu urombo kwapai mumusha. Saka ivo vacho vari kuda unobisa chirudzii, vari kubisa mahara here zvakanzi aiwa vari kuda 300 years. Ndikasaka 300 years yachona iripi? Aiwa iwe ingouya nemwana chete ambosarunamatiro. Ndakati ndaneta nekunamatirisa, ndaneta nditori mupostori pandiri panapa, ndaneta nemvura dzemunamato nekuti ndichokwadi sekuru, asi ndaneta sekuru, ndaneta. Mwana anongoti bembenu zuva nehafu, pamwe andoswera achitamba kudai, rakungoda kuti tangototi chakati changu, kana kudya hachaji, kana newo wacho nafuta uchaji. Zvese machirwara waoinaye haripindi zvisa. Saka baba wacho vari kuzviziva havo kuti mwana ndozvakuita. Vari kuzviziva ndo vatoti tiuye kuno. Saka zvino baba wacho kana vakuita kupakwa nemukadzi vachigezeswa nemukadzi achiri mune. Ndo anenge anotogezeswa nekutopakwa chikafu. Nokuti zvigunwe zvakaputika izvi pazvinenge zvaita kanenge kakuvhara maronda aya zvinenge zvakapfava andodya nespoon ndo upenyu hwake. Zvine nguva yakaita sezviitika. Atoo makore akawanda. Muchipatara akapinda matest akatorwa akanzi hatina chirwere chauri kuona pauri. Ropa rake rinotosara muchipatara ichondi tatoritora toripo vamwe vanenge vaita dambudziko. Saka unoshaudza kuti zvinobva kupi? Inini pandiri panapa pacho nditongoriwo murwere. Nzeve dzangu dzinoita mamota, iye wacho futi nzeve dzake dzinoita mamota. Saka kana ropa ratorwa vana mukoti vachiuya nemari dzavo dzavanokuti achii, vari kuti hatisi kuona chirwere. Iyo chirwere ndibaba wake mani. Ndinandudara chirwere ndibaba wake ndo chirwere chacho. Ndo ari kupinda mumusha mese imomo vachiita zvese. Vantu vakabata nemaoko avo. Nemaoko avo. Kana newe ungati vanotora urombo watoudzwa kunzi zvakati usaita, wobva wazviita, wobva wati ndakarasa. Ukaenda mumarara. Ukaenda mumarara kuti ndapedza. Hakuna. Zvinopanduka mukati memusha basi. Hakuna kwazvinoenda. Zvine urongwa hwazvinoitwa marasiro. Zvozorodzwa zvopera simba. Gore rafa baba handiti kumberi kumusoro kwemunhu kunoiswa hari. Hari iyoyo inoiswa yakakuduburwa. Asi yakazoonekwa yakamburumbuka yakucheto kweguva ravo yakakwidibirwa. Yakumburuka. Baba vaye mukomana mumwe chete mumba medu. Ndo paakati iya chii chakonzeresa kudai, amai ngatifambe tiwane tsvage kuti chii chakonzeresa kuti hari idai. Vakati ndakasanofamba, kwandakafamba ndakanzisiyana inazvo. Chii chinonzisiyana inazvo? Mukufamba. Ndikuzipika here. Yamai ndivasiyana nazvo. Ivo baba ivava pavakaudzwa vasara vari baba, ivo baba vatinavo nhasi baba vedavo. Vakati nini handichatoendi kumakuva ikokoko nekuti sei hari yazomburumbuka ichinokwidibira uko, handizivi zvamakaita kumakuva. Ivo vanga vasipo. Iye ari yemuroyi mukuru. Ende varoyi vanocha kuroyiwa kumana. Unombotyeyo uine zvinhu zvinoshamisa kudai. Muroyi mukonzwa kuti musoro warwadza. Ndo chinozoita kuti vabate muno mumatarimo. Mukonzwa kuti musoro warwadza, ndamutsvaka ndotibatsira. Mbumu wakuno kwashuba hai mbomira nemusoro wako. Timbotanga tataura nyaya yako iyi. Kumbonzwa gumbo badzi kurwadza. Maiwe ndo zvinozoita kuti tivabate izvo zviwariya. Hadi kunzwa panomuvava asi kuvavisa vamwe ndo paanogona. Iye anga kugara akachengetedzeka akasimba amuroenda hadi kufa. Nekuti kubvuma kwavo hakusi kubatsira nekuti zvinhu hazvisi kubiswa. Uye ari kuramba akarara, zvinhu zvavo zviri kuopareta. Saka hapana zvazviri kumbobatsira. Inini kumapostori ndaneta. Ndo kwavari nhasi. Handizivi pamwe mapostori anosanganise. Handizivi. Iko kumapostori uko. Makambofamba nawo kanganiwo baba weyo. Inini ndakanzwa munin'ina achiti iko kumadziva kwavari isusu tiri mubhindura mamusana. Saka ndo kune mhuri imwe mhuri iri kumadziva uko. Vachiti pavakafamba futi ikoko mumashure mekubva kushayika musikana achisununguka. Achibvanzi abuda ropa rakawanda. Achibva kushaya achibvanzi ropa ririmo mulebhu.
rinoenderana naye asi munhu atodini munhu watofa izvo zvitaura kuno kwakasiya kamwana kachechecheche first born yemba medu vakangonzi kenza achibva atofa tichiita body viewing yekutenderera kuvaona kudai ndakanzwa mukaka yangu ikusisai ndobva ndakatokanuka kuti chiko chiri kudii zvinoda kumbozama kuitika mamuri muna February March April mazamu angu akatanga kurwadza ichiti iri rikarwadza iri rodii rinorwadza nditoriwo murwere pandiri panapa munin'ina anoteedzera wekupedzesera mashure akasiyira wekupedzesera apa pakapa apa zvakangoita tsanga yegwere zviya paakanditaridza pane pakachena kuita white pakangoita kunge tsanga yegwere kudai pekutanga akati chikaita kunge chode kuita zibindi ziri mumasaidhi mukudai kunge mota pakasvinwa panobuda makuhurwa kudhubhuka makuhurwa zvopera zvomboita kunge zvapera podarozve akaoperetwa ruwa rwechipiri pekutanga iti ndakaiswa zvimachubhu zvainodhirena ropa ndichibva ndazoiswa mapiritsi ekuti bhakitiria racho rifiremo utachiwana hwacho hapana chakafa izvozvi zvaana mwedzi miri abva kuoperetwa kutoti auye kunoku achiriko kuSouth Africa uku kutoiti kuti arapwa rikokoko kuti nekuti mari yacho panenge padini pasina arapwawo pachena kuti akwanise kuya izvozvo achine maronda akabva kuchekwa futi musi uno hapana chiri kuchinja apa izvi zvese izvi zviri kuitika mumba medu isusu sisi wafa vachinzi kenza ini mazamu angotanga wokurwadza sisi vavigwa vakangofa vakasimba vapinzwa mimishini kuSouth Africa vachinzi 99.9 hauna kenza pavakashaika pacho muromo wangaenda parutivi saidhi raita kunge rastroke munhu akangoswa muguva akangosimba kuchechi kwandaienda uko ndakatoudzwa ndikanzi makaviga munhu mupenyu ishiripiti resaramusi chete ndo ramaiti munhu akadini munhu akafa saka zvinhu zvacho unozvishaya ina handimboziva kuti ukadawo kuenda kumba kwacho uchiti ndiri kurwara kana kuti ndanzwa musoro kana kuti ndanzwa gumbo wandipuma baba uyu akabva kuripa izvozvizvi una mai arwara auya kuno aita munyaviri miri wese hapana kana paisiya kana kukwenya zvazvisina basa kuti pane vakadzi kana kuti hapana vakadzi nanhasi murwere auya ati ndarwara wandipuma vamwe vabva vati kasika utsvaga mombe uripe yaripwa mombe yacho ndiye aputika mumaoko hapana zvazviri kubatsira saka ndane mubvunzo mudaimusekuru patarwa nyaya yehari yakakunguruka paguva pakaita kupomedzeranwa chokwadi baba ava vaiti ndiani akonzeresa vaiti ndibaba vauyu iwewo ndiuri kuziva zvawakaita paguva rani rababa vako ivo baba ndo vaitokupumai iye ari yeunzeri kwaanongopuma vamwe seiko nyaya idzi dzaakaita idzi nyaya dzavo vanobvuma asi hapana chiri kugadziriswa kuti isusu tiwane kuti tiri kuverengawo kunze vanhu vari papapavo kana kuti tese tapora nekuti uyu musikana wokuoparetwa neni wacho naiye baba vauyu naiyeyu wacho pamwe vamwe kusatotaura nekuti vanenge vari nemamwe masaidhi hatitozivi asi izvo zvitangomira tiri tu inini nababa vaiyeyu ende kunge ndiri panapa kwandiri panapa ndinenge ndichitotya kuti uko kwandizoti kuri kunzi kudii ende zvichamira sei kana kuti ndichanzi ndapandukira musha nekuti ivo vari kuti tiri pamwe chete kana kutokwira mubhazi chaimo ndandichitotya kuti ndinosvika chikuru chamaita mauya patsindi mauya kana mauya kudai ticharonga kuti zvofamba sei tione kutsika kwavari kwacho ini ndiri kuda pane mudhara uye ndiva ndiri kuda dai aibvuma saka handizivi kuti ndoita sei kuti akarwadziwa auye naivo vakomana ivahanzvadzidzi vanozondirasa sei nemwana vanondirasa sei nemwana ivo ndivo vana baba pane kuti tingoita chinhu chimwe chete nekuti ivo havasi kurwadziwa saka mhuri yacho yese dai yamborwadziwa yese musha wese ndokuti vaone kuti zvinhu hazvinaomira musha
Zvino ipapa muri munhu wechikadzi timuri kufamba asi varume vanenge vari mumusha dzimwe nguva kuputirwa kuputirwa chai avanozviitisa sekuru nekuti hazvisi mudzimba mavo hazvisi mudzimba mavo eka anokanzwa mudumbu ndiani zvakatimbuti hani muti munogara naye mwana ichokwadi saka zvino hani ndi mune mutiona matambudziko ese imi munozoita zvekuwaudzaka hautsvage sango usati warwara zvino anopera mheno zvavachitsungaira kudai zvichitsungaidzwa netarare uye vachapera aiwa tarinzwa kutorisira vamheno uyanaiai nandine soko sekuru yaapamuri pane chekubvunzira tingatozokwavanyi kana musino munoita moyo hama moyo vane makore mangani nani 17 chiri kuenda chikoro kuzvo ndakatombomira nenyaya yerwara saka ihanzvadzi yenyu iri uku mishonga inoenda sei mishonga ipi sekuru yamanenge mapiwa handi matari kurwara ichokwadi saka inoenda sei iri kunzi ikubatsira here kana kuti haisi kubatsira aiwa yamunenge mavanenge mapiwa pano yekuti mukomana uyu ari ukagubaba vauyu ndimboshaya nzira dzekuti iende ndotenda kana muchiiwana yakazara iyo yakazara shungu dzake badzi dzekurapa chete dzekubvuma kurapwa badzi ndotenda asi haiwa hapana asingabatsirikani unobatsirikana asi gadzirai nhau dzemumusha menyu ndekuti murapike zvinopera ndosaka ndauya sekuru aiwa saka vamati vakaungana kumusha ava ndo vapi ndibaba nevana vava ndibaba ndofunga vanhongana vemurudzi rwedu tese ngatishuvire ininiwo kwaenda mumba medu kwaenda 1 atotyawo kuyo kunoku kunzi anozonzi makuzviitira zvinhu zvanulegani saka isa hatitye kuya uzogara matare emusha kuyu handizivi vamwe musekuru vamwandana very nice pane vanhu nende hanzvadzi yako futi wati wewe akanzi wananga baba akamhanya kunotenga munhu aizvataura akanzi mai wananga mai akamhanya kunotenga munhu hausi unice vasikana ndo vakanga vamba vaimupusha kuti mai vakafuma vakafa inini ndikamupusha kuti andipe mari anondipa ndakuunzai pana izvizvi anondipa mumwe munin'ina ndiye akatopindira mubvunzo wangu ndakuunzai pano endai munomupusha kuti andarobhandira mari yangu yepeturu anondipa hapana sekuru saka zvimwe zvinhu zvozokumbisa pasaidi munhu kana wababa wane mhuri chimbomira nemhuri yako rwira zvemhuri yako haungati munhu ari kukuroya uri kumutengera uchimupa mombe akuda kutaura kuti chikuri kusaziva hakuna kuziva kutobhadhira mombe utozviziva kana wababa uziva kuti kudambudziko ndekwariri kubvoko womomoyo worwira dzemhuri ikwako atimazvona dai akapapa aitenga mombe baba dai akakutumira achiti ndaikwanisa kusvimba munopiwa mushonga yemunitumire mari ebhasi handi dai angarupenyu inini wacho ndaitotukwa kunzi iwewe ndiwe dambudziko mumba medu paakazonyatsorwadziwa nekurwara kwaazoita ndopaakazoona kuti iye hanzvaziva kwache aitondituka kutondifonera nguva zhinji ndaitogara ndakachema ndine mubvunzo bvunzai musekuru manyaya enyu mataurira maita kuti dambudziko renyu ramuinaro ripere rinopedzwa nasekuru ndizvozvo vatakagara navo pano ndizvozvo sekuru nemupatso uripo sekuru vanoripedza sei dambudziko iri kuti vanzi vapinda mumusha izvo manje izvo vanokwanisa here kuti vapinde mumusha nekuti vamwe izvozvi vari kumadziva vamwe muri kuno zvinofamba sei kuti mudzi sekuru vanzi wapindwa mumusha vapedze dambudziko noripedza sei sekuru ndo vakutondibatsirawo kuti ndoita sei naye mushonga uri kunetseka kare hapana chionesa muno ndoma wachangudzoka
tibuita zvese zvatopera ipinga hakuna iwe tapedza matariso pinga udzoke chokwadi sekuru upinga uzodzoka kwaandiyo vadzoka izvozvo handi vadzoka pinga udzoke zvonesa hapana hanesa zvinhu kana wakubatsirwa vimba mazviri uve nemwoyo murefu dambudziko revanhu ava rinenge rane makore madzivabhabhadzirwa madzira vanobhabhadzirwa vanondowanza hari zvinobva vazoda izvozvo vamba zvakadai vakambondibatirawo chidhara cheri chinobatwa changamiri aiwa kubatwa chiri kubatwa dambudziko nderekuti kana uchabatwa vanhu vanobva vadaiva chekuti vachibata kudai chobva chanzi nji nyayepera aiwa vachitedzera futi vana vachovese vakomana vachovesa ivo vatinoti ndo vana baba ndo vane dhara ravo ikoko ini panazoona kuramba chiti pamazoti dai zvikavarwadzawo vakomana aiwa darari batsirwe chidaro handiti ava havanawo mhosva sitsangapetinokavatombotara titi vanenge vakaputirwa handiti imi garai mine shure yekuti vana vembwa vasviniro mwe chete dai hanzva dzavo zvasvinuroka vaona kunaka nekuipa kwedare riri mukati memusha medu tibatane tisese tigadzi nekuti rikabata kuna hanzvadzi yenyimi richienda kumwana wake muzukuru wenyu futi mimi anouya kusirei kuti one ndamboma yakubasa ndichinge tiri mwana munoti chii pane pakarema saka shuvirai chakanaka kuhanzvadzi dzenyu nevanin'ina nevazukuru venyu zvakare sezvamaita muchuya chi ndeuyu havanawo mhosva vakapara padzinde muri kupanzwa pakutaura sekuru vautoshandiswawo zvawaitungamirwa nairo dhara riya riri zingatiite zvakati ngatizodaiwo ngatifambe takazodai ngatifambe takadai ende futi munhu kana achienda kuchechi tanga wapedza nyaya dzemumusha mako wozoenda kunamata wakasununguka chinozoita kuti madhara atizomabvisa muchechi wachidzoswa kuno nevana inhau yekuti akamhanya kutoti regai ndinozvivika muchechi anonamata muchechi iye asati apedza nyaya dzaakasiya aita kumashuru unononamata chiko vana vachitambudzika kudai tanga wapedza nezvinhu zvaunoziva futi kuti ndiwo wakazviita zvaukunatsoziva kutinongochienda kunamatani mwari wacho chaya akasiya ataura wari vanhu verudzi rwechitema muverudzi rwechitema tangai magadzira zvemusha kwenyu muziva mitinamata aipenga reo mwari wacho vari kunamata uye mwari wacho atori nenhamo chai mwari ka chese nemuroi wese nzi ndinonamata neakaromba wese ndinonamata ndinoenda kupostori ndinoenda kwamarangi ndinoenda kwakati kunditendere bakunike iwe chichiwazoenda musuno kochina dzavasiya vazadza muchoma dzinobviswa nani ora ichitora vanhu ichechi yako waende kunobvisa zvinhu izvozvo hapana varubhabhadziri kuti vanhu vawande muchechi hai zvinandinamatendeka vamwe vechechi vanotoita mashiripiti ekutonyeba kuti tabisa iye pamwe atoya nacho chiri mubhegum yopedza munhu hapana dambudziko richadii muchibvumire hapana dambudziko richambopera muchibvumire nekuti kubvuma kuneadai vakada kunyatsonzi nemapostori achona iwawo baba takutoya kuti titsvage zvinhu zvenyu kuti zvamakati makarasa kana kuti tizvitere kana kuti tiite sei hakuna chiri kuitwa izvo zvakasva mubhini anozviziva ndiani sekuri kuti akasva mubhini anozviziva aiwa tichapedzerana nawo zvedu zvinowawana hazvinezi aiwa harinotendwa aiwa sitapedza. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV